But we need an answer. Answer. Wow, just out of words, really. This is speech. You want to know how to I'm a year older than last year. We wish you many more. We wish you many more. We wish you many more, Shumba. We wish you many more. Who is your girlfriend? Who is your girlfriend? My girlfriend is there. I say, and do that again and you can do up at Sunny. Thank you. So that's Capital Family just popping up in the studio when we least expected, but we appreciate. Evangelist Trymore Muparinga is with us in the studio now. We should be live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. So we get to tell you that you need to keep believing in yourself. Keep believing in yourself in everything that you're doing. So make sure that you are ready to go live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. So we get to remind you that you need to keep believing in yourself. Life-changing radio, Capital 100.4 FM. We are waiting. Phone. People are saying a birthday. Oh, thank you. Thank you very much. And I'm a blessing to the Mupa page and Fundis. It is Harari's Heartbeat. We are live on our Facebook page, Capital 100.4 FM. Today, as always, we have, on a Monday, we get to call this Recovery Monday Motivation, where we get to talk about things that will inspire you, motivate you, coming out of a weekend that has got full of activities. You need to be motivated and recover again. Evangelist Trymore Muparinga is in the studio. Good morning to you, Evangelist. How are you? Good morning, Governor Nashes. Thanks for singing along. Yeah, we enjoy it. Even you know you can. Yeah. Every birthday, Shumba, Patisani Sibanda. Thank you for this one. Thank you very much. Keep believing in yourself. Take us through that right here on Recovery Monday Motivation. Right, good morning to you, Zimbabwe. Kwagadi kwese kwa muri mwari wako itire nyasha. Mangwana na data ra pamusoro pekungo believe mune zvauri izvozvo. I've discovered kuti tinouya panyika pane nyaya dziripo, pane philosophy dziripo, pane kutaura kuripo. Sometimes tinoshepwa ne-environment ne-information yatinongosvika iri panyika. To an extent yekuti unopedzera wakuda kufita musociety, wada kuita zvinoitwa, wada kungoitwa zvinoita kuti vanhu vangu kuti uri apa, but wokanga nombodiscover kuti mborani wakasikirwe wakayo panyika kuzoita sei. Ukatadza kuziva zvauri haugone kufulfilla the mandate kana kuti purpose yakanzi naMwari panyika uye kuzoita. Panyika pane nyaya dziripo, but iwe wakafitwa munyika ina Mwari. I would like to start ne-scripture. The book of Jeremiah chapter 1 verse 7. Mwari vanoti Jeremiah ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako ndikakuita muprofita. Zvoreva kuti Jeremiah kune kwaakaexista before auya mudumbu ramai kuti azouya panyika. So ane chaakaunzirwa zvokuti iye anogona ipapa nyaya ukaiverenga fedha aitoramba ira ndiri mwana mudiki andigone kutaura ndikazodini kuda kuti panyika paunouya panoya pachiti vafana havaite izvi vadiki havaite izvi vasingagone izvi havaite izvi, yet iwewe you are called, you are anointed and appointed kuti uve a prophet, a mouthpiece of the voice of God. So ukasaziva izvozvo kuti wakasikirwei chii chakanzi naMwari uye panyika kuzoita, unopedzera wangoita twese at the end hauna goal yaunoachieva according to the purpose yaMwari muupenyu. So Jeremiah ari kutoziviswa kuti aiwa iwe taitombozivana usati wamudumbu ramai vako. Chandakatisavha panyika chiri very strange nechichi. Munhu anogara mudumbu ramai vake for 9 months ozoberekwa, aberekwa potanga kunzi ane 1 month ane gore. You discover kuti paanga ari mudumbu for 9 months vaitoziva kuti munhu yaariko and ararama 9 months ari mudumbu, abuda havachakondinya kuti 10, vakutanga futi kuti 1, which means panyika pari bias to that level yakuti zvimwe zvinhu zvavanoziva kuti zviriko havazvitende. Munhu akararama 9 months mudumbu ramai achingouya panyika akunzi 0 takutanga kuti 1. Saka unoona birthday ratoite tatipatisani haasi makore chaichayo ari pabirth certificate.
because ane dzimwe 9 dzaanofanira kutopa because akambenga atoriko zvitozi pakatotengwa preparation zvitozi kune munhu ariko ari muduku 9 months but achingosvika panyika zvanzi 0 saka nyika inokansela zvimwe zvinhu so zvanotoziva kuti zviriko but haitende waida kuti utangire paplatform yekufunga kwavo kuronga kwavo so munhu wese ari wired munhu wese ari appointed munhu wese ari anointed kuita zvimwe zvinhu muupenyu but ukasaziva manje chako chaito chiri mauri you end up wakungotarisa uchizvikompea nevamwe uchiona vamwe vari nani waona chaunogona hauna chaunoita bible chairo mwari vakati let the birds fly till today ostrich doesn't fly yet ostrich is one of the birds itone mafeathers inotokandira futi mazai zvakangoita shiri ndo zvakaita ostrich ende hakuna version yakanzi let the birds fly vachoswa koma ostrich ya too heavy kana kuti chiri aiwa inyaya yekuti ukatasa shape ostrich it just gives you a hint kuti sei isiri kusimuka iwo mwari vakataura it's not the devil mwari vakatotaura nemwari zvanotaura zvinofanira kuita but the ostrich everything is big chingori chidiki musoro information knowledge musoro kadiki saka your understanding your belief musoro mako information yauinayo inogona kutova a hindrance yepotential iri mauri hakuna ari kukurwisa but iwe haunyatsoziva kuti umborani wakauya panyika pacho kuzoita sei chii chaunogona uri wired kuitei saka unofesa resistance to an extent yekuti unogamuchira zviripo instead yekuramba uchifighta kuti udiscover chiri mauri ukaenda the book of 1 Chronicles chapter 12 verse 2 munhu anga ari destined munhu anga ari appointed by God to kill Goliath was not David. It's hard to swallow but I'll explain. David akauraya Goliath but haasiri anga ari appointed to do so. Why? 1 Chronicles 12:2 inoti so aiva the king I ran an army against Goliath. He was gifted to throw stones with either right or left. The Benjamites were gifted and so was a Benjamite. Which means kana Goliath akafa nekupotserwa dombo kune munhu anga ari gifted kukanda dombo against Goliath ainzi so asina kuzviita pakatouya somebody and ukatarisa David ane testimony isingapindirane nekubatwa kwa Goliath. Why? Because kwake kuzvaaita ndakashumba yakauya ndikaibata nendebvu ndikaibvarura kukauya bere ndikadii Goliath abatwa hana ndebvu aitwa izvozvo panoda kukandwa dombo. Which means David chakapitaliza nacho akatarisa gift yaSaul akaziva kuti gift yaSaul yanga iri wide to defeat the challenge iripo but haana mentality haana knowledge haana understanding saka David chakamupa kukanda dombo iye asina nhororondo yekukanda matombo. David haana nhororondo yekukanda matombo paakauraya shumba nebere zvasiri zvematombo aibata nemaoko but paakauraya Goliath akakanda dombo kurati akatarisa kuti chiri kutadza kuuraya Goliath chacho chakatowa wired by God to defeat Goliath because so are gifted but so haana kushandisa the gifting yake nekuda kwekuti maybe haana kudiscover kuti amborani anogonei. So there are a lot of people who are successful in life today kwete nekuti vari gifted in that area but vakagona kuva nemind nekudiscover nekuziva kuti vanhu vari kutadza zvinhu izvi but ndo vari wired to do it but in I'll do it ndichingotarisa era yavari kuita ndocapitalize. In other words ndikuedza kutaura kuti there are times yekuti you can discover potential iri mauri nekuziva zvauri through what the enemy says and I'll refer from the Bible again. Uchaona kuti Moses achibata fight yehama dzake dzairwa pane akashedzera kuti ndiani akakuita mutongi pakati pedu ndiani akakuita a leader pakati pedu ndiani akakuita mukuru pakati pedu. Already mwari vatomuita mukuru atosikwa kuti alide vanhu as a leader but iye asati adiscover but the enemy yaakutaura zviri negative but iye wakabva azvitora zviri negative nokubva adiscover kuti ukaona vanhu vachiita haugone chinhu ichi iro chinhu chacho uri kuchiita but havakufarire. There are times yekuti une chaunogona ende uchinyatsogona but nokuti kune vanhu vasingakufariri vanoti haugoni. So there are times yekuti unogona kutora mind yakuti asaka pane zvandiri kuita yeta unonyatsodiscover kuti ana handisi kugona zveshuwa here kana kuti ndinogona but timu iri harindifarire. So there are times yekuti vasingakufarire ukashanda nawo unopedzisira usaite chaunofanirwa kuita. Why? Because vanenge vachingoti haugoni hauna chaunoziva. So munhu wese ari wired munhu wese ari chakaiswa namwari mari but panyika patinouya pane information dziripo pane mastandards aripo ekunzi kana waputsa ichi uri dofa una kwaunoenda. I remember ndiri grade 2 paparents day maparents anouya kuchikoro teacher wangu akataura mashoko akandibata till today handakangani. Imagine ndiri grade 2 kudara akatodza vabereki vangu kuti hapana tsana vakadai makatenga mbudzi dzaibereka hapana chiri kuonekwa irima rega rega. It was more like a joke but aitotaura zvinobata but today ndiri panapa I'm teaching nation
yangu wa grade 2 yangu bakura aitoshora kumwe teacher hombe kudarika iye but inyaya kuti ngoma standards awo ukangotadza ka geography unoba uchaenda ukangotadza ka English unoba uchaenda bandakazo discover kuti aiwa munesi ari wired mari mune chinhu chirimo ma standards nekuronga kwevanhu unogona kukundikana but ukadiscover chakaiswa nawo mauri God will help you and he will see you through. So could discover kuti umbori ani believing in yourself. Kuti ezvavati izvindiita ndikwanise but inini wacho ndine zvandinogona. Hakuna munhu asina basa. But kune vanhu vanokushaira basa. But iwe uchirega kuchishaira basa. Hakuna munhu asina basa. But vanhu vanogona kukushaira hawo basa. But iwe uchirega kuchishaira basa. One day ndainwa drink in town ndapedza kunwa ndakanda chigubhu mubhini. Kwasvika mwe mudhara vaita recycling wayo. Ndokubva vatora chiemti chigubhu vaisa mubhegi. Indapedza nacho chinhu chisina basa but iye atowana basa arikutotanga unacho ndobari kutotanga pano kupedza ina arikutotanga why because vanoita recycling. So there are times yekuti chisina basa kwandiri chine basa kune mumwe. So in life ungangodaro kuti society haikugamuchire vanotokutora semunhu ari useless ana chaunogona ana chaunoziva but discover yourself. There is something good in you. That's powerful. Strive vavarira kuita chinhu ichocho unosimuka because chese chakaiswa naMwari mauri une grace upon it. Ukatotanga kuchiita you see things happening zvimwe zvokuti unoshamisika kuti kune vanhu vekuti they go college of music onodzidziswa kuridza kuti you can learn but chido nechipo zvinhu zvakasiyana. Tine vanhu vari kuita zvinhu mulife nekuti vane chido kogoita vanhu vari kuita nekuti vane chipo. Advantage yechipo une a spiritual backing. Why? Because you are already gifted in that area, une grace concerning that. But ane chido mutsimba kudzana kutry but ane chido even akaita error becomes a style. Kana munhu ane chipo munhu ane chipo akaita mistake iyoyo vanhu vanogona kuitsita se style. Ukatarisa tuku aikosora but kosoreka kudoka tuku katoka style. Why? Because he's wired, he's gifted in that area. So ukadiscover zviri mauri ombomira kunza kuti vanhu vanoti kudii because vanhu kutaura varegere vanhu kutaura panyika pane mastandards aripo pane zvokunzi ukaita izva unoba unoenda. I've seen vanhu vari successful life. I'm not against chikoro but ndikuti ndo standard iripo yekuti ukangofera oleva unoba uchaenda unachaunoziva but a lot of people vamwe madropouts vamwe nekuchikoro hakuna kuendwa but akapasa life chitori chimwe chikoro futi chekuti ukasachipasa wakapasa zvimwezvo unopedzera wakushandira wacho akafoira mabhuku akapasa life. Why? Because pane chaakadiscover inside. Munhu wese paari mune zvakadyarwa naMwari zvakaiswa naMwari maari zvekuti zvinotoda kuti wega ukasaziva iwewe manje hakuna anokuzivira. Ukasazviziva iwe muridzi hakuna anokuzivira. Takaita nguva refu tisingazoti nemadiamonds muZimbabwe. This time atakatoita grade 7 taitonyorawo any southern country nediamond ukanyora Zimbabwe aitochekerwa. Anga kurati kune madofa akanzi fanomakire vamwe because ivo vaitoti makiro havazive futi but vane mastandards avo kunzi muna hamuna. So there are times yekuti ari kukumakira life yako haana chaanoziva concerning chakaitwa wired naMwari in you. So don't join them. Aiwa discover yourself. Believe in yourself. Kuti varume mati handina kwandinoenda but ndiri kuziva kuti pane kwandiri kuenda. Muri kuti handina chandinogona but ndinoziva kuti pane chandinotogona. Ende chimwe chinhu chandakadiscover panyika even what discover yourself une resistance yekuti vanhu vanokunyima platform yekuti uite showcase what is in you when you believe in you. But I've discovered there are times yekuti you are brave enough to create your own platform. Don't wait for the door to open kana kucreatirwa madoors. Learn to create your own door. You see boys redu repambare rechill sport vakomana vakatoita zvima DJ zvikatoita mukurumbira but vangoronga chinhu chavo kumaflatsu. Inyaya yekuti pamwe pacho hausi kukwana masystems aripo ema-radio station but unongoenda kuseri kwako ungovhura ungoti chichill sport chako kuseri wakutochila uripo zvinhu zvakutongofaya you create your own platform. Life you know that ini muchechi kwandaipinda I won't mention name muchechi kwandaipinda ndakafesawo resistance unoda kuenda kubible school ungaparidza ungadie unozotimakisa kutaura seri zvo marendi mwari kuparidza muroad but create a platform pana First Street. Here I am today. Takuenda maplatforms havairamba kuti auendai but ndiri kubva nekuplatform kwangu. Kufirst Street ndekwangu hakuna kwaya hakuna asha hakuna munhu anokufanira rumira ndega noita zvinhu ndorira ndozotanga kushedzwa kwandaidza kuuya. So in life when you discover yourself ukanyimwa mikana create your own. Thank you. Be brave enough. Thank you. Vachikuresista vachiramba
tanga kuita ukaita vachazvinzwa iko kune kuti zviri kuitwa like the book of Judges chapter 11 koma naiti Jephthah akariziswa mufamily mawo akaenda kunzvimbo yainzi land of Tob ariko akazunganidzira vanhu vari useless akatanga kuvalida Israel ikazofesa hondo vakatakume chatiri kushota munomu is a quality ya leader anenge Jephthah maqualities aJephthah awanikwa kupi ayawanikwa kunzvimbo yaakadzingirwa akaenda so in life vanhu vakasakupa mukana create your own. Thank you. Vanhu vakakunyima platform gadzira yako mambo beginnings haana kana tangira ikoko unoita istakaitira parank ndakaparidza mubhazi ndikaparidza kuchitima ndikaparidza pana first ndikaparidza ndakuenda maplatforms mahomba anotyisa nawo ndichibva nekupi nokwete nokubhibheri masowe makaparidza masowe tikaenda tikandorola so you see kuti ndakacreate a platform ndikamira number one supporter welife yako ndiwe. Yes. Amen. Usamire kuti vachandikuza vachati pana first ndichirova vanhu vachingopfuura so vachitaura zvavanoda ndakati pana handibve kusvika muchauya chete ende pakazara pakuzara vanhu vakuuya kuti ndakabhilivha mune zvandiri ndakatenda mune zviri mandiri nokuti pamwe pacho pane vanhu vokuti anomirira kuti dai vanhu vamira neni dai vanhu vamira neni iwe imbomira vanhu necha yavo havadi munhu ane vision vanoda munhu atori well established pachinhu chake imagine wopimba musikana oenda kumba wanzi komuna kwanoita nezve woti ada zoita kastudio kake ada zoita marori ada zoita mabhazi amunzi aiwo man hatidi munhu ada kuzoita zvinhu toda munhu ari kuita zvinhu kwa inecha yevanhu havagamuchire vision vanogamuchira chinhu chiri well established pavision unomira wega kusvika chinhu chaestablished so create your own platform resistance panyika uishaye why because pamwe pacho hatisi hama dzako havakufarire zvakawanda zvinoita kuti vanhu vakuresiste but havagoni kuresista chiri wired namwari in you kana wachicreatira platform so life yako ine chekuita newe be a number one supporter of your life be the number one supporter of your life resistant haisi nyaya ndo nature yepanyika patiri Jeremiah airesistwa iwe mwari vachiti ndakakuita muprofita kuodzi airesistwa so no matter chirimo chaunacho ndechamwari Jesu achida kuberekwa pakashayikwa rumu akaberekwa zvakadaro ende aberekerwa mudanga kukireta kwa platform aberekerwa mudanga mawise men vakava negold kudanga which means good things can locate you uri kuarea yawakaresistwa when you pursue what God is putting you. Amen. Gold rakaenda kunopiwa munhu aberekerwa mudanga kwete kuchipatara. Bekuzvipatara handizoti vakawanei but handinoziva chete Herod paakatera achida kuuraya vana akashayiwa Jesu nokuti aitsvaga kunoberekerwa vana kwete mhuka Jesu aberekerwa mhuka so there are times yekuti resistant yako iplatform iri kucreatwa naMwari so that pane zvinozouya against you hazvikuwani because hausi in that area so learn to create your own platform. Make sure you create your own doors. Mazuva ano hakuna vanhu vari kupa vanhu mukana unozvigadzirira mukana kana warira uri kuarea iyoyo havakurambi havakuresist why because unorira zvekuti vanhu vanopedzisira vakusiya kwacho kunonzi kunonaka kwachienda kwacho kusina basa why nokuti kune goridhe ririko kudanga so munhu wese is a golden boy is a golden child is a golden girl but inyaya yekuti vamwe vanotarisa environment kuti hakuno kudanga hakuno dai ndamboendawo kune vamwe ikoko mamwe platforms hawakutsike but uchakutsika nekuda kwekuti wagona kudiscover what is in you wacreate a platform wamira wega kwauri ikoko svika zvinhu zvako zvaita I always hear people achiti vakuru vakataura vanga vari paage yauri ende iwe hausi kutaura which means life inopa munhu wese mukana izvo kunzi vakuru vakataura ini ndakura ndada mbotaurawo ende ndada kutaurawo zvinosara zvichitotaurwawo futi pana vakuru vakataura haungangomirira kuti kutaura kwevanhu nokufunga kwevanhu ndokunongokushepa ndokunongokugaidha think outside the box iva nemindset yekuti unozvitenda yokuti aiwa ina ndakuya panyika uzongowedzera nhamba ino there's something special something great in me I'll do it ngavarambe ngavaresiste but inini ndichaita number one supporter welife yangu ndinozvomberera maoko because mwari vachisika nyika vachitanga kuita zvinhu kwakusina munhu vanhu vasati vasikwa mukareverenga bhaibheri rako kuna Genesis richitanga mwari aizvibhiga ega aiti akapedza kusika aiti this is good akapedza kusika this is good in other words kutaura kwemazuva ano aigona kuti ndakwatura pandarova ndakapedza mwari aizvimotivheta yega akapedza kuita chinobva this is good icho yes so there are times yekuti let to encourage yourself enda pamira nongedzera kudzata blaza ane nharo blaza anopisa izvozvo zvinodiwa life be a number one supporter of your life be a number one supporter of yourself zvekuti ananhingi vati kudi discover what is new. Come on. You are so special. Bible rangu rinoti you are wonderfully
and fearfully made. Yes. Wonderfully And fearfully made. So, pachinhu chese chaunoita, iyo statement yekuti wonderfully and fearfully made. I'll give you this picture. Garden era Harare rinonamba riri garden nekuda kwekuti kune vashandi vekanzuro vanoenda vacheka lawn vachimaintain. Kureva kuti vakaita strike for 3 months rinoita sango reHarare. So statement purpose garden. Pakaitwa strike yajango, which means statement yekuti wonderfully and fearfully made. That wonder and fearfully made ino maintain one ewe. Learn to improve yourself. Learn to improve yourself. Gona kuzviimprova akusi kuzvirwisa. Kuzvielevata kubva pane levels. Kuva ne skill, kuita zvinhu zviri unique. Iwo wakasikwa, discover yourself ndine gifting in this area. Dzimwe nguva gifting yauinayo ndeni mumwe ari paside pako. But the difference iri pakuti iwe une a skill yawakudevelopa, une improvement yawakuita. Vanhu vanoita zvinhu zvakafanana panyika variko, vanotamba bhora vanotamba wakawanda. But kuna anonzi soccer star. Matambiro kwete kutamba bhora. So kutamba bhora kuri common, maplayers anotamba. But matambiro makes you a star. Zvinobva pa dedication, discipline, and improving yourself. Come on. Usangoti kana ndiri gifted, God will make a way. Yes. In that way, what are you doing? Improve yourself. Yes. Zvipe time, zvipe dedication. In as a minister of the word, I need time to pray. I need time to research. I need a lot of things. Zvekuti ugone kuimprove. Kungova ne gift is not enough. Usina skill pa gift yako, usina improvement, usina discipline. Yes. I've seen a lot of people are gifted, but they die poor. Why? Because gift yao yakangogumira pakuva ordinary. Kuti munhu anongotamba bhora chete. But achiite mukutamba kwacho, haana skill, haana improvement, haana chi. So, imwe mari inoenda pa business kuti pamunhu, haisi pamusoro pe product. Iri pamusoro pe zvakaitwa, kana kuti pamusoro pe munhu ane chinhu chacho. For example. Yes. Vanhu vanotengesa hembe vakafanana mutauro. Ndaifunudza kuti kuchipa kwakaita hembe kumupedza nhamo. Edgar's yaifana kuvhara. Ndikazvidiscover kuti haisi kuvhara. Why? Vane zvavanoita munonzi mukudhura kwacho kunoita kuti vanhu vasaone kudhura. Come on. Vane zvavanoita pachinodhura kuti vanopedzisa vakuona sekunge hazvidhure ende vachiramba vachienda vachitenga. Why? Nekuda kwekuti vakadiscover tine competition nevanhu vakachipa. But isu tada kuwedzera quality. Tada kushanda nezvimwe zvinhu zvavasingagone kuita varuko. So tinoita magiftings akafanana. But what makes you great? Kuimprove, kuva ne skill, kuva ne discipline. So believing in yourself, or dedicate time yako nenguva yakutenda nekuziva. Panyika patiri pane information dzekuti ukadzinzwa unopedzisira unyatsonoti handakwa ndoenda. Bozi vanoti kana usina icha usvika uku, kana usina kuzwanana ninga unoenda nekudini. Kutaura kuri panyika. It's unfortunate Cain Abel vakaberekwa outside the garden. Zvekuti vabereki vavo vakasagara navo pasi kuvaudza kuti vana vangu tiri type yekugarden. Zvedu zvakarongwa naMwari ndezvekugara mugarden tichidya zvakanaka. Vanorarama lifestyle yemujango vachifungidzira kuti ndo original mind or the purpose of God. Come on. Saka vanhu vasina original information concerning their own life vanorarama neinformation iri kunze. Ende yese iri kunze haisi favorable to you. Inokurwisa, inorwa newe. The original information inokusimudza nekuti uende kure is the word of God. So when you believe in yourself, believe in God. Amen. Believe in the word. Discover kuti komani vanga vane purpose yei kuti ndiuye pano. Yes. Chaka kuziva the mind of God. Kana wachiziva chinhu ichocho achingoita, kana wachiziva pane nguva yekuti Mwari vanoitira vanhu zvinhu. Kogoita nguva yekuti vanhu vanoita zvinhu nokuti vana Mwari. Daniel 11:32 vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. So there are times yekuziva kuti God is backing me, but I need to do something. There's something I need to do. I need to improve. I need to have skill. I need to have this and this. Unongopiwa chipo. Skill is you. Unopiwa dedication. Ndiwe unofanwa kutsvaka kuti ndoita sei pachipo chandakapiwa. Chipo Mwari vanokupa. Zvekuita nechipo maitiro acho choice, personal decision. So a lot of people, they are gifted, but they still die poor. Yet gift yao is, mean a lot of money to them. But dambudziko riripo haana improvement. Haana create a platform. Anofuta kuti as long as I'm gifted, pane zvichaitika. Kana uri gifted, pane zvauchaita. Ndakambodzamba nemwe nzvimbo ndikati key haikinure door. Key inokinuriswa door. So having the right key haisi guarantee yekupinda. Kana usingazive the direction to turn the key. Key inokinuriswa door haikinure door. So having the right key haisi guarantee yekuti unopinda. But knowing where to turn the key, the direction, How to do it. how to do it. So a lot of people are gifted, are talented, but they just sit
vachiti zvichaita bo chipo chako chinokuvhurira musuwo. Ane chipo ndiye anocreate maplatform, anofighta, kana vanhu vakakuresista this corner, enter this side, vakakuresista this side, enter this side. Ita zvokuti unorira uriko anzi chero vakandivharira musuwo ndikapinda nepambariro. Exactly. Yeah, because panyika pane resistance baba. When you discover yourself and vanhu vachitoziva kuti unogona chakati havangokuti ita because unogona. They will resist you. But you will be a number, that's my message, be a number one supporter of your life. Iva iwe unozviudza kuti ini ndinoita ende zvinhu zvinoita ende Mwari vaneni and I'm wired, I'm gifted kuti chinhu chichiite. So when you support yourself, kumira pachako iwe, marights amirire munhu ane marights ndiye anomira. Mbavha ikauya mumba ungaverenge constitution kuti nyika ino inokusaba ai unofanira kurovana nayo, unofanira kudhila nayo. Kwete kuti after waringa constitution isa mabhagla bhazi, waringa constitution isa gadhi kugeta. Thank you, Evangelist Trymore Muparinga. Thank you. Yeah, Zakwana. We need to keep believing in ourselves, and we leave you with this message. You can talk about